Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika Dzevatema. Muchirongwa chanhasi, tiri kuda kukurukura pamusoro pekuvhara nekuvhura matare. Asi tisati tapinda muchirongwa ichi, regai titaure tichiti haasi marudzi ose anovhara matare. Tine mamwe marudzi chero munyika ino yeZimbabwe asingavhari matare. Tikataura pamusoro perudzi rwechiNdau, tikataura pamusoro perudzi rwechiChangani, vanhu ivava hativaoni vachivhara matare. Saka kuvhara matare zvinhu zvakawandira kurudzi rwechiShona. Ndiko kwandinoona kune vanhu vazhinji vanoti tinovhara matare. Zvino kana tichivhara matare nekunovhura matare zvinofambiswa sei? Kuvhara matare, kana tichiti tavhara matare, vazhinji vanozvitorera pasipo, vanozvitora kuti midzimu inenge yakazorora. Nokuti kuvhara matare chakanga chiri chikamu chakakosha muvanhu vatema kunyanya verudzi rwechiShona. Kuvhara matare chakanga chiri chikamu chakakosha. Ndiri kuti chikamu chakanga chakakosha nemhaka yei? Nekuti pakuvhara matare ndipo paiswa muteuro wekupedzisira wekuti vadzimu vatore muteuro uyu vachienda nawo kuna Nyadenga. Saka kana tiri kuvhara matare hatisi kungomira nje, tiri kuti tiri kuisa muteuro mukuru watiri kupa matare edzinza. Matare edzinza atore muteuro uyu mukuru uchiendeswa kuna Nyadenga. Saka paitwa muteuro uyu mukuru paivharwa matare nedoro. Tinofanirwa kuvhara matare edu tichibika doro. Iko zvino kubika doro hachisiri chinhu chatingati pachirungu chava common, asi makare kare tikaverenga zvinyorwa zvevanhu vaiva takati vakambogara murudzi rwedu colonization upambe pfumi husati hwavapo, vanotaura vachiti mwanasikana ega ega achikura chimwe chinhu chikuru chaaidzidziswa kubika doro. Ndizvo zvinotaurwa nevanyori vakagara vechirungu vakagara nevaShona colonization upambe pfumi husati hwavapo. Saka doro raigara rakabikwa pamusha risiri doro remudzimu chete, asi doro rekuti baba kati mhuri imwe ichitandara, pachidanwa nabamunini, pachidanwa nabamukuru, pachidanwa nasekuru, vanhu vachimwa vakazorora zvavo. Sekuru vobikawo, bamukuru vombobikawo, bamunini vobikawo, mukoma vombobikawo, zvinhu zvaigara zvichiitwa. Saka pamusha paigara pachibikwa doro, saka zvakanga zviri nyore zvekare kuti vabike doro revadzimu nokuti vaingogara vachibika doro. Chaizongodiwa padoro revadzimu kwakanga kuri kureverera, ndozvaizongosiyana kuti doro risi revadzimu harirevererwi, asi doro revadzimu rinenge richirevererwa. Saka misumo yaigara yakaitwa, asi kana tovhara matare paitwa musumo mukuru, paitwa doro rakakura nekuti raiunganidza mhuri, raiunganidza dzinza kuti vaise munyengetero mukuru wavanenge vachisvitsa kudare rekwavo riri kumatenga kuti dare iri ritore muteuro iwoyo richizoenda nawo kuna Nyadenga. Ndozvakanga zvakakoshera panhaurwa yekuvhara matare. Wakanga uri muteuro mukuru wakanga uri kuiswa kuna Nyadenga. Saka paitobikwa doro, potozoteurwa doro, pokandwa fodya pasi, pourawa mbudzi. Ndo inenge iri mbudzi yokupedzisira kuurawa mwedzi waNovember kana kuti mwedzi wembudzi usati wasvika, zvobva zvopirwa zvoendeswa kuna Nyadenga. Ndiko kwakanga kuri kuvhara matare. Iko zvino takungona sekuti kuvhara matare munhu anongomira kuita zvechivanhu, asi pasina zvaanenge aita zvinotaura kuvhara dare rake. Nekuti kana takuvhara matare nokuvhura, tiri kuti takutanga, tiri kupedzisa chimwe chikamu tichinotanga chimwe chikamu. Ingava another cycle iri kupera tichinotanga another cycle. Saka ndizvo zvinenge zvichiitwa pakuvhara matare. Saka tinopedzisa kana kupendera matare edu ese emwaka iwoyo nekuisa miteuro yedu kuna Nyadenga. Ndizvo zvatinoita kana tichinge takuvhara matare. Kana takuvhara matare, tinenge tave kurongedza zvinhu zvose zvatinenge tichishandisa mukati medare. Rungava rupasa runoshanda mukati medare, angava dzingava tsvimbo nemachira, zvinenge zvorongedzwa, asi kazhinji zhinji zvinorongedzwa nemuzukuru. Ndiye anouya orongedza zvinhu zvasekuru kana zvambuya vake zvava kumboturikwa tamirira umwe mwaka wematare kuti utange. Saka ndizvo zvatinoita kana tichivhara matare, tinenge takurongedza zvose. Kana tichinge tazvirongedza, tinenge tiri kuti hatichazvibati. Asi hazvirevi kuti kana tikati tavhara matare kune vanobetsera, nokuti matare haangovharwi nen'anga chete. Matare anovharwa nevese vanoita zvemudzimu. Saka kana tichinge tichiti kuvhara matare, hadzisi n'anga chete dziri kumira kushanda. Tiri kuti vese vanoita zvemudzimu vari kumbomira kana kuti vanoisa muteuro wavo wekupedzisira. Asi kune vanobetsera, kana pakaita nhaurwa yekuti munhu pamwe arwara zvakaipisisa, pachirungu vanoti emergency, hatingaregi munhu achifa. Munhu anotobetserwa chero matare akavharwa. Vana sekuru, vana mbuya vanotokumbirwa kuti tiri kuziva kuti muri mukati mematare akakosha, asi tinombokumbirawo mudzoke mubate chikamu chiri pano. Ndozvinoitwa chero matare achinge akavharwa, nekuti tinenge tasangana nechimwe chikamu chinenge chichitoda kuti tikumbire kunana sekuru kuti vavepo vashande. Saka kuzorora kwatiri kutaura uku kuzorora kubata matare epasi, nekuti vane mamwe matare ari kumusoro atiri kuti vapinde. Asi hazvide kuti munhu ochifa nekuti matare akavharwa. Vakuine munhu anoda kuzobetserwa apo nguva yekuti matare anenge akavharwa, vana sekuru vanogona kukumbirwa kuti panguva yakadai, vana sekuru tichakukumbiraiwo kuti mumbobata chimwe chikamu chakamira seizvi. Asi zvese zviri kuitika izvi kwatove kukumbira vana sekuru kuti vapinde munhaurwa yematare, vambosiya matare ari kumusoro vachitibetsera matare atinenge tasangana nawo pano pasi. Ndiko ndizvo zvinoitwa kana tichinge tichivhara matare. Kana tovhura matare zvakangofanana nekunovhara matare, asi pakuvhura matare tave kuchingamidza vadzimu vari kubva kumatare ari kumusoro. Panoitwa zvekare doro, panoitwa zvekare mhemberero, asi tava kuchingamidza vanasekuru. Hey, vanasekuru nana mbuya, ndimi makanga muri kumatare naNyadenga. Tinokuchingamidzai kudzoka kwamakuita nemakomborero amakagukuchira. Haiwa vazukuru, tinokugamuchirai. Tinenge tava kugamuchira vadzimu vari kubva kuna Nyadenga kuti vatange mamwe matare zvakasimba uyewo nemhando yepamusoro, nekuti vanenge vari kuchingamidzwa kubva kuna Nyadenga. Pakuvhara nepakuvhura matare, kana ari sahwira, Matare achiitwa musi iwoyo haabhadhariswi. Matare anoitwa panenge pachivharwa matare nekuvhura matare. Vanhu vanenge varipo vanenge vachida kunzwa matare avo, hapana chavanobvisa. Zvinoitwa pachena matare iwayo. Munoona sekuru, kana sekuru vachinge vachibuda vari sahwira vanobetsera, vachibudirwa nasekuru kana vachibudirwa nambuya, mbuya vakasvika, sekuru vakasvika, vanoitira vazukuru matare pachena pasina muripo kana kubhadharisa kunodiwa, pasina chinenge chichibviswa kana matare achinge achivharwa uyezve matare achivhurwa. Hapana muripo unobviswa pamatare iwayo. Saka ndizvo zvimwe pakuvhara tiri kuti vadzimu vari kuenda nezvichemo, pakuvhura tiri kuti vari kudzoka nemakomborero avanodzoka nawo, uye tichitarisa kuti zvichemo zvakaenda zviya zvakasvitswa naNyadenga zvinoenderana nedzinza rose, zvinoenderana nemhuri yose, zvisina kunangana nangana. Vari kuuya vachigadzirisa nhaurwa dzemhuri yavo, asi vachitiwedzera makomborero. Panobikwazve doro pakuvhura matare, pobikwa doro, rabikwa doro ponotorwa zvinhu zvanga zvakaturikwa zvana sekuru zvana mbuya, rupasa rwowaridzwa, matare owaridzwa apa. Tsvimbo dzoiswa apa, dzanga dzarongedzwa dziya dzakuiswa apa, matehwe akuiswa apa, matehwe nengoma zvakudzoswa zvoiswa apa, pakuchinzwikwa kurira kwengoma, vana sekuru vakudanwa vakudzoka vakuchingamidzwa nevazukuru. Tinokuchingamidzai ana sekuru, ndimi makanga maenda kumatare ari kumusoro. Ndozvazvinoitwa zvekare zvichivhurwa matare. Vana sekuru vosvika, vana mbuya vosvika, votaura nezvavakanga vafambira kumatare ari kumusoro nezvinouya zvichibva kumatare ari kumusoro. Ndipozve zvekare panogona kutaurwa dzimwe nhaurwa dzakaita senhaurwa dzechisi dzinogona kutaurwa kana uri mudzimu mukuru wenzvimbo iyoyo unenge uchitaura nhaurwa yezvimwe zvinhu zvinokanganisika zvinokanganiswa nevanhu. Kana midzimu ichienda iri mudzimu yedunhu yenzvimbo iyoyo inoenda ichikumbirwa kuti munotiudzira kuna Nyadenga vatiregerere patinenge tiri kukanganisa, tiri vana tinokanganisa. Vakudzoka vanodzoka zvekare nemhinduro kuti haiwa, musarima nechisi, musatema dondo rakati, musatema zvinhu mugomo rakati, rwizi rwakati runoyera, asi kune vamwe vari kudai vari kudai murwizi irworwo, izvozvo ngazvimire. Vanenge vachidzoka nematare avanenge vakanopinda kubva kumatenga. Ndokupedzisira chandingada kutaura ndechekuti matare haavharwi nekuvhurwa nevaya vane midzimu inobuda ichitaura chete. Chero munhu ane mudzimu usati waturuka, usati wakubuda uchitaura, munhu anovhara nekuvhura matare. Asi vazhinji tinogona kuvhara nekuvhura matare tichingoshandisa fodya chete kana tisina mukana wekunge e, tingabika doro. Tinongovhara matare edu nefodya, tovhura matare edu nefodya. Tiri kukanda fodya pasi kana chivhara, tingotaura nasekuru kuti mwedzi uri kutevera uyu tava kuvhara matare edu. Hakuti mwedzi wacho wasvika ndiwo mwedzi waunokanda fodya. Unokanda fodya mwedzi usati wagara, zvinoreva kuti nguva yacho inenge isati yasvika, ndopaunokanda fodya. Wokanda fodya mumatare ako, wakutaura nana sekuru, mopawo kati wopawo zvichemo zvamungada kusvitsirwa kuna Nyadenga, asi zvinge zviri zvichemo kazhinji zvinoenderana nemhuri. Wokanda fodya yako uchitaura. Takambotaura kuti tinopira sei, tinokanda sei fodya yedu. Totaura tichikanda fodya yedu tichiudza midzimu yedu. Kana takuvhura matare zvekare, tinongoshandisa nzira imwe cheteyo, tokanda fodya yedu tichitaura tichiudza vana sekuru kuti taakuvhura matare. Izvi zvinoitwa matare mwedzi wematare wasvika, kwete usati wasvika. Kana mwedzi, kana tichivhura matare tichikanda fodya kuvhura matare, tinomirira mwedzi wacho kuti usvike. Mwedzi wagara, wagara mangwana acho takukanda fodya tichivhura. Tichivhara mwedzi usati wagara, ndo patinokanda kana tichivhara. Ndo zvakasiyana kana tichinge tichivhara nekuvhura matare nefodya. Chero nedoro rinongoitwa mwedzi wacho usati wasvika, asi kana mwedzi wacho wazosvika tozoita futi doro rekuvhura matare. Ndo mafambisirwo azvinoitwa. Ndatenda. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni.